Amen. Amen. Mazita nekunamata kwakanakisa Sisi Ruth. Mazita nekundichingamidza kwakanaka. Ndinotenda Mwari nemukana uno wavandipa manheru ano kuti ndinge ndiri kupakurirana nemi shoko randauya naro muzuva ranhasi. Ndinoda kuremekedza vatungamiri vose vari pakati pedu, ndigoremekedzazve vose vatipa platform ino ndichiti all protocols observed. Zviverengwa zvedu, amen, muzuva ranhasi zvichabva kuna Jeremiah 1 verse 6, Judges 6 verse 15 na Exodus 4 verse 10. Kana paine vanokwanisa kundiverengerawo mascriptures iwawo. Amen. In Shona kana chirungu, amen. Judges 1 verse 6, Judges 6 verse 15, Exodus 4 verse 10. I thought you said Jeremiah 1. Yes, Jeremiah 1 verse 6. Sorry. Okay. Yeah. Jeremiah 1 verse 6 inoti. Ipapo ndakati, haiwa Ishe Mwari, tarirai, handigoni kutaura nokuti ndiri mwanana hangu. Then I said, Lord God, behold, I cannot speak, for I am a child. Ndoenda pana Judges 6 verse 15. Judges 6 verse 15. Judges 6 verse 15 iri kuti, akati kwaari, haiwa Ishe, ndichangoponesa Israeri neiko? Tarirai, rudzi rwangu ruduku kuna vose pana Manase, neni ndiri muduku kune vose veimba yababa vangu. And he said unto him, O my Lord, wherewith shall I save Israel? Behold, my family is poor in Manasseh, and I am the least in my father's house. Scripture yedu yekupedzisira tichikuona muna Exodus 4 verse 10. Exodus 4 verse 10 inoti, zvino Mozisi akati kuna Jehovha, haiwa Jehovha, handisi munhu anogona kutaura zvakanaka kunyangwe zuro kana zuro riya kana kubva panguva yamakataura nomuranda wenyu, nokuti ndiri munhu ano muromo usingagoni norurimi rusingagoni. Ngarikudzwe shoko raMwari manherano nekuti nderezvokwadi. Amen. Amen and amen. Mazita yenyu nekuverenga shoko kwakanakisa. Amen. Musoro wangu wenyaya nhasi unoti breaking free from self-doubt. Breaking free from self-doubt. Muchishona, the closest I got was kukunda kubva mukutya. Ndichatanga nemubvunzo muzuva ranhasi. Pane here vakambonzwa izwi richiita whisper mumusoro, that small little voice richiti haumbozvigona izvi, kana kuti ugopabuda ipapa? Dzimweni dzenguva makarinzwa richiti hazvimbokwanisike. Kazhinji unobva wanzwa izwi iroro richiti ko ukazvinyadzisa pamberi pevanhu. Kana tiri kutaura chokwadi, vazhinji vedu tine nguva dzatakasanganidzana neizwi iroro rinotiudza kuti zvatakatarisana nazvo hatigoni kumbozvikunda. Ini ndakasanganidzana naro. Ndinovimba vazhinji vedu takasanganidzana naro izwi iroro. Izwi rinounza kutya kana kuti self-doubt mukati mekurarama kwedu.
rakafanana nemuenzi anongosvika, muenzi uya asingadiwe uye asina kumbobvira akokwa kuti auye pamba. Rinosvika panguva dzakanyanya kukosha mukati meupenyu hwedu. Rinosvika dzimweni dzenguva uchida kupinda muinterview. Rinosvika izwi iroro pamwe utori pakati pekunyora exam. Dzimwe dzenguva pamwe uri kuenda kunoita driving test. Dzimweni dzenguva zvichida urida kuapply for a job post yauya kubasa. Uda kutora a leadership position. Kana kuti wakumbirwa kunzi utungamire vanhu in a family, in a group, kana kuti in a church setting. Izwi iroro kana richinge rauya unotanga kunzwa kutya. Kutya kwakanyanya kwekuti unotanga kuzungunuka about my abilities or zvaunokwanisa kuita, about who you are iwewe as an individual, your self-worth, kana kuti hurongwa or ma-decisions aunenge uchida kuita. Kana kutya ikoko kwauya, tinobva tava so convinced kuti hatikwanise kubuda pasituation yakatarisana nayo, even though paine evidence yakatikomberedza yekuratidza kuti panobudika. Chinonyanya kundishamisa pazvinhu izvi izwi iroro kana kuti pfungwa dzinounza kutya mukati meupenyu hwedu. Izwi iroro rinobata munhu wose, kunyange vanhu vakasimukira muupenyu, those individuals who are well accomplished, vanotosvika nguva yavanotorwa naro izwi iroro nekuti vakuda kuita nhano, or when they want to take certain steps mukati meupenyu hwavo, izwi iroro rinovaudza kuti haukwanise. Hakuna munhu anokwanisa kunzvenga izwi rinenge richikuudza kuti hapabudike, you cannot do it. Itori hondo yatinofanira kupinda sevana veMwari. Itori hondo yatinofanira kuziva kuti tinoikunda sei. Ihondo iri kubva pakuti iyo self-doubt or kutya kunenge kuchioperata on fear. Kusingatombotarise mafacts, kusingatarise chokwadi kana umboo huzere huripo. Pamagwaro atawerenga muzuva ranhasi, tanga tiri kuona kuti hatisiri tega tinosanganisa nekutya, apo tinenge takatarisana nezvinhu zvakakosha mukati meupenyu hwedu. Kune vakararama before us, vakasvika pane nguva idzodzo as well. Tanga tiri kuona Gideon ari kutaura naMwari, Mwari vachimudana. Anosvika pakuudza Mwari kuti zvinokwanisika seiko. Anotanga kutya achitarisa macircumstances ake. Anotarisa kuti imba yekwake ndiyo yepasi-pasi. Rechirungu rinenge chiti his clan was the weakest. Iri the weakest kudaro, iye ndiye anga ari mudiki mumhuri make. Saka anotarisa macircumstances ake oona kuti zviri kutaura naMwari zvinogobudikidza seiko zvichibudikira neni. In other words, handizvikwanise, I am not worthy. Totarisa Jeremiah, sezvatanga tiri kuverenga kuna Jeremiah 1:6. Jeremiah anoti handigone kutaura ndichiri mudiki. Anoona zera rake nekusava proficient pakutaura iri a limitation yaizomukanganisa kuti azadzikise zvinhu zvaanga atumwa naMwari kuti aite. Totarisazve vanhu vakaita saMoses. Moses adanwa naMwari, anotanga kufunga kuti ndinokakama. I am slow of speech and tongue. Ndinozvigona seiko. At one point Mwari pavanomuti enda kuEgypt kuna Faro, unomuudza kuti Mwari vati, anobvunza Mwari kuti who am I that I should go before Pharaoh? Ndini ani zvanguwo wekuti ndingaende pamberi paFaro nenyaya iyoyi. Self-doubt muenzi anotibvakachira tese panguva dzakasiyana-siyana. Muenzi watisingakwanisi kubva tatodzinga permanently. Muenzi achauya achitikanganisa mukati mekurarama kwedu. The unfortunate part is, nguva yataakurarama upenyu hwekuti social media has become a part of our everyday life.
saka every day uri kuona vanhu vane upenyu hunoita senge huri nane pane hwako. Uri kuona vanhu vane mapicture ane lifestyle or mapictures ari kuita senge ari nane pane iwewe zvauri. Izwi iroro rinobva ratanga kukuudza kuti hauna kukosha, or you are not as deserving or as qualified sevanhu vauri kuona painternet. Izwi iroro rinokuudza kuti ava vamwe vari nane kudarika iwewe. Unogona kunge uri kutsvaga basa, ukatanga kuona maprofiles evamwe paLinkedIn, unobva watanga kufila kuti pamwe basa randigone kuriwana nekuti I'm not as qualified as the other candidates. Izwi rinounza kutya iro rinotidzosera kumashure, riri kubva rakudzwa kuburikidza neupenyu hwatakurarama mazuva ano. Tikasava vanhu vasina ruzivo muna Kristu, tichararama upenyu hwekunge takasungwa necheni isingaonekwe, an invisible chain. A chain ichakuti tirambe tiri nzvimbo one, a chain that's going to stop us from pursuing anything chakatinakira mukati meupenyu hwedu. Chain inoita kuti tive vanhu vanoverengera zvinhu, kuti uchida kuita zvinhu kana fear ichinge yatibata hauchakwanisi kusimuka uchiita a step or kuita nhano towards zvauri kuda kuita work towards. Kana kutya ikoko kuchinge kwatibata, tinowanika tiri vanhu vanosvika kutora marisk. This can be concerning your career, this can be concerning mabasa auri kubata mumunda mashe, it can be concerning any area of your life. Kutya kukakubata ukasaziva kuti ndinokukunda sei, unoramba uri nzvimbo one. Kutya hama vadikani kunoonekwazve kuburikidza nekugara tichibvunza vamwe for an approval. Kuda kuti chese chawaita wakuda kuziva kuti vanofungei, vazviapprova here, iwewe unengositorina confidence in who you are, confidence in who you are as a child of God. Tichinge tabatwa nekutya, upenyu hwedu hunoita eseko. Unogona kuuya neidea kana kuti pfungwa yakanaka, unogona kutonzwa even mweya mutsvene achikutuma kuita zvimwe zvinhu, asi kana kutya kuya kwakubatwa wobva waramba uri nzvimbo one, inobva yaita ecycle yekuti pamwe nhasi uri kufunga kuti ndoda kunyora bhuku rangu, bhuku riyara wobva wafunga asi mangwana hapana chauchaita. Unogona kufunga kuti inini ndakaropafadzwa ndine chipo chekuimba, ndoda kuimba mumba maMwari. Wobva wafunga, izwi riya robva rauya, robva rakudzosera pasi. Hapana step yaunoita towards pursuing kubatana nevamwe vatenzi kuti ukwanise kuchishandisa chipo chako pakuimbira tenzi. Saka nhasi uno ndauya nematools kana kuti ndingati nzira nhatu dzangati tipakurirane nezvadzo dzatingakwanise kushandisa sevatenzi kuti tikunde kutya kana kuti tikunde that voice rinouya mukati meupenyu hwedu richiunza self-doubt. Amen. The first way, amen. The first way yatinoti pachirungu is an intentional strategy yatinogona kushandisa pakuti tikunde izwi re-self-doubt. Kutarisa past experiences, kutarisa kwatinenge takabva. Ndinoitirwa zvakanaka namambo David. Upenyu hwavo hunondisimudzira. Ndichakumbira muverengi vedu, ndikuona nguva dzedu dzichiri dzakanaka, ndichakumbira muverengi vedu kuti ativerengero one more time kubva kune bhuku ra1 Samuel chapter 17. Ndokumbira kuverengerwa verses 33 to 37 kuti tione kuti David aishandisa sei nzira iyoyi pakukunda kutya. 1 Samuel 17 verses 33 to 37. Okay, 1 Samuel 17 verse 33 to 37. Ndizvo handizvo? Ndizvozvo. Okay, inoti Sauro akati kuna David,
haungagoni kundorwa nomuFiristia uyu, nokuti uchiri mukomana, asi iye murume murwi kubva pauduku hwake. Dhavhidhi akati kuna Sauro, muranda wenyu waifudza makwai ababa vake. Zvino kana shumba ikasvika pana bere kuzotora gwayana paboka, ndaibuda ndakatevera ndikauraya ndikaiwira nepamuromo payo. Kana ichinge ikandimukira, ndaibata ndebvu dzayo ndokuibaya nokuiuraya. Muranda wenyu akazviuraya zvose, kunyange shumba, kunyange bere. MuFiristia uyu usina kudzingiswa unofanana nechimwe chazvo, nokuti wakashora hondo dzaMwari mupenyu. Dhavhidhi akati, Jehovha wakandirwira pagumbo reshumba negumbo rebere, iye achandirwirawo paruoko rwomuFiristia uyu. Ipapo Sauro akati kuna Dhavhidhi, enda hako, Jehovha uchava newe. Amen. Amen, amen. Evangelist Ruth, munoriverenga zvakanakisa shoko raMwari. Thank you so much. Panyaya yataverenga iyi, taona kuti David paakanga akuda kurwisana naGoriath, akafesa opposition. Mambo Saul vanotomuudza kuti zvoni David ahukwanise kurwisana naSauro. Ava nenguva achirwa upenyu hwake hwese. He was being trained kuti ave musoja waari nhasi. Haukwanise. Asi David chinoita kuti awane simba rekurwisana naDavid nekurwisana naGoriath kwave kusiri kungoti munhu aiziva kuti ndinogona kurwa, asi akatarisa mapast experiences, akatarisa the small wins that he had had in the past, akatarisa kumashure kwaakabva, akati inini pandanga ndiri kumafuro kwaiuya shumba ndichirwisa hwai dzandaifudza, ndairwisana neshumba ndotora hwai iya yanga yatorwa, yanga yabatwa neshumba, ndaiitora kubva mukanwa meshumba ndichisevha hwai dzababa vangu. Ndichinge ndasevha hwai, kana shumba yachizouya zvino kuzondiataka, ndaiibata nebvudzi rayo ndigoirwisa kusvika ndaiuraya. Obva arangarira kuti ndiri kumafuro ikoko kwakambouya futi bere richida kurwisa hwai dzababa vangu, ndikarwisana nebere inini ndichitora hwai dziya kubva mumukanwa mebere ndikazorwisana nebere racho rakundiataka ndikakunda. Saka akarangarira kuti kuna Mwari ari kumusoro kudenga akanga akachindirwira inini kubva pagumbo reshumba. Kuna Mwari ari kumusoro kudenga akandirwira kubva pagumbo rebere. The same God still exists and the same God can be with me ndichirwisana nemunhu uyu ndinomukunda muFiristia. Vadikani, kakawanda chinhu chinoita kuti patinenge tasangana nemabheto tisakunde ndechekuti hatina record yekumashure yatinokwanisa kutarisa. Mambo David vakanga vaine ushingi, asi kunyange vaiva neushingi, munhu akanga aita small steps achiramba achifamba in the right direction. Kuti nhasi arwisana nemhuka diki okunda, mangwana orwisana neimwe okunda, paanosangana neanother challenge aitarisa kumashure kuti apa ndakambopapfuura ndikakunda, ndikazopfuura nepakati ndikakunda. Therefore I now have enough confidence, I now have enough faith yekuziva kuti this situation might be new kwandiri asi panopfuurika. Saka sema Kristu, we are encouraged kuti when we are faced with my challenges mukati meupenyu hwedu, tinotarisa kumashure kwatakabva. Hativhunduke kuti situation itsva mukati meupenyu hwedu, hatisati takuziva kuti tinoikunda sei. Tinotarisa kwatakabva kuti inga ndakambosanganisa nawani nemasituations akawanda ndikakunda, inga wani ndakambopinda nepamupata werufu Mwari vakanga vaineni ndikakunda. So kana izwi rauya mukati meupenyu hwedu, tinotarisa kwatakabva, totarisa all our victories and we find encouragement in that. Kana that voice rakuunza doubt mukati meupenyu hwedu, tinoripindigudza. We look at the word of God, nekuti in that word we have got my affirmations. Iro shoko iroro ndo rinenge tichitiudza kuti Mwari vanoti inini I can do all things through Christ who strengthens me.
saka tichinge tatorinzwa izwi iroro zvisati zvatomboenda kure, we quickly silence that voice. It's a battle that we have to fight, asi it's a battle that we can win. Nekuti zvombo tinazo hondo dzatinotarisa kumashure kuti Mwari akanga ainesu tichirwa. Tinazo zvombo zvatinoshandisa kuburikidza nema-affirmations, kuburikidza neshoko rechokwadi riri mugwara raMwari rinotisimbisa, rinotiudza kuti Mwari watinofamba naye will never leave us or forsake us, achange ainesu. Another weapon that we can use panguva dzekurwisana nekutya kunenge kwauya mukati meupenyu hwedu, kucelebrate ma-small wins. Celebrating. Ndichabva ndatora mukana iwowo to share a little bit about myself. Ndobva ndadzokera kuna David, who is one person who encourages me zvakanaka. Inini, when the Lord called me kuti ndiite basa ravo, zvakandinesa nekuti naturally I'm an introvert. Zvakandirerukira kana ndasvika pane vanhu kugara mukona mangu, poitwa urongwa hwese huripo, then after that ndinosimuka ndoenda. Chimwe chinhu chakandirerukira is working behind the scenes. That comes to me naturally. Asi kumira pamberi pevanhu ndichitaura, kazhinji ndinenge ndakutonzwa kutya. Asi one of the things that I had to learn and be intentional with was to position myself in my environment ekuti I am consistently learning to become more and more confident. I am consistently learning to be able to deliver my messages in a way inogamuchirika zvakanaka apo pandinenge ndatumwa naMwari. Am I exactly where God wants me to be? Handifunge kudaro. Asi as I am standing before you today, sharing the word of you today, Msvaranasi, I celebrate. Ndinorumbidza Mwari. Rumbidzo yangu haibve pakuti ndava kugona kana kuti ndasvika. Rumbidzo yangu inobva pakuti handina kuchenjera kutya kuti kurambe kwakandibata ndirambe ndiri nzvimbo 1. Handina kuchenjera kutya kuya kuti kurambe kuineni ndisaende kunze uko, ndisaende out there or walk in obedience. Ndakasvika pekuti nyangwe ndikaenda, nyangwe ndikatadza, nyangwe ndikagona, ndinongoramba ndichienda chete. Kwandadanwa ndinoenda, ndichirwara ndiri mutano, kwandadanwa ndinoenda. So I thank God and I celebrate that. Mwari ari mubatsiri wangu, handirambe ndiri nzvimbo 1, nekuti ndinoziva kuti Mwari iye aneni achandikundisa. And with each step that I'm making, he is making me better. I am becoming more and more confident. I am getting more and more stronger pakusimba kwangu pakutenda mnashe. Mambo David is a good example when we look at to celebrate our small wins. Mambo David vainyora maPsalm pavakanga vachirarama munyika inoi. Vaisacelebrata vasvika kwokupedzesera. He would celebrate even vachiri munzira. He would celebrate how God showed up for him. He would celebrate and acknowledge apo Mwari pavaimupa simba rekukunda. He would acknowledge progress yavanenge vachiita, and through that practice vakaramba vachiwana hushingi hwekuramba vachibudirira, vachingoramba vachifamba in line with the path that God had for his life. Saka today, Msvaranasi vadikani, ndiripo pakukusimudzirai, ndiripo pakukurangaridzai kuti ngatirumbidzei. Let's celebrate our victories. Let's celebrate our small wins on our path to victory. Hatimirire kuzocelebrate tinge taenda. Zvakatinakira kuti we become more confident, kuti tikwanise kuzofesa mabigger battles. Zvakatinakira also pakuti tinowamba tichibuilda kutenda kwedu muna Kristu. Amen and amen. Our last point, Msvaranasi, yandiri kuda kushare nemi on how we can defeat izwi riya rinounza self-doubt mukati meupenyu hwedu. It's surrounding ourselves with encouragement. Kune vari very familiar nechapter yekuna 1 Samuel 17 yataverenga, munogona kurangarira kuti David haana kuwana opposition kubva kuna King Saul chete. The moment yaakasvika pakanga kuine hondo,
mukoma wachona firstborn yemba mavo Eliab akaita hasha, akapupira, akatsamwa paakanzwa David akubvunza masoja vakanga vainawo kuti anenge akunda Goriath anopiwei. Mukoma wake ndiye akanga atori number 1 kumudzikisira. Akatanga kushora munin'ina wake kuti uri kudei pano iwewe, ndinokuziva kuti une mwoyo wakashata. Akatanga kutaura zvinhu zvakashata pamusoro pemunin'ina wake zvekuti waitadza kunzwisisa kuti zviri kubva kupi. He was not for the idea yekuti David angafighte Goliath. Asi David haana kuramba achimupa a lot of his attention. Akamubvunza kuti kondatadzei. Apedza izvozvo akazopedza nguva kuramba achibvunza mamwe masoja. Atoona kuti akada kuramba taura nemukoma wake, mwana wababa wake hapana kana chaibuda. Mamwe masoja ndiyo aimuudza kuti aiwa, mambo vatotaura kuti angokunda David, angokunda Goliath. Mhuri yavo inenge sabhadhare mataxes. Achapiwa mwana musikana wamambo. And all the other benefits dzakanga dziri kuzouya nekukunda Goliath. And David akatarisa kwaangabva, and he found encouragement in that yekuti anonorwisana naye David. Despite discouragement yaangawana kubva kune mukoma wake, tambotaura paya tikati King Saul was discouraging him as well. Hatina kumbosiyana na David hama vadikani. There are times dzekuti tichawana a lot of this discouragement kana kuti kushorwa kana kudzikisirwa kubva kune vadikani vedu. Dzimweni dzenguva vanhu vatori mudhuze dhuze nesu. Pamwe pacho havaone the vision yatinayo. Pamwe pacho hava understand our abilities or our passion. Zvino kana kudzikisirwa pasi kuchinge kwakubata, iwewe semwana waMwari watogara uine self doubt, unoramba uri nzvimbo 1. Upenyu hwako unenge uramba uri nzvimbo 1, hautombofambi, haukwanise kusimuka. Unomisa ma-opportunities akawanda. Unova ne-limited growth. Haukwanise kufamba ne-rate inenge kuda kuti Mwari vafambe nayo. We find encouragement kubva kuna David. He surrounded himself with positive energy. He surrounded himself nevanhu vaimusimudzira pane zvaaita. Nepamusoro penguva ndichangobata zvishoma shoma kuita kuti tikwanise kupfuurira mberi. David akaramba achitamba naJonathan ari pedyo naye. Nekuti aiziva kuti Jonathan, even though aive mwana wamambo Saul, who was rightfully supposed to be the king according to mitemo yakanga iripo, aiziva kuti Jonathan akanga ari munhu akanaka. And Jonathan aitomusimudzira and akanga asiri kukombita naye pachinzvimbo cheumambo. Saka David akaramba achiwirirana naJonathan, and from what we see in the Bible, tinoona kuti hukama hwake naJonathan hwanga hwakatosimba kudarika hukama hwaive nemabrothers ake chaiwo chaiwo. Maybe not all of them, but at least some of them. So David aizvikomberedza nepositive, nevanhu vari positive, nevanhu vanoonerana naye, nevanhu vakanga vasiri kumuwisira pasi. Tinoona zvakare kuti David would find encouragement and strength from encouraging himself in the word. Shoko raMwari rinotiratidza kuti pane nguva dzekuomerwa aidzokera pakuti Mwari vakati. He would look back and reflect on his identity iri munashe, and then he would strengthen himself naizvozvo. Akanga asingangotarisa ma-circumstances aive akatarisana nawo. He would go back to his maker, the author and the finisher of his faith. Zvaibva zvaita kuti awane simba rekuramba achirwa, achitsungirira mukufamba nenzira yake. Pane imwe nguva tinomuona achienda kuna muprofita Abiathar, nekuti akanga ari kuda kunzwa izwi raMwari. So in addition to the other 2 points that I had shared before, munhu would seek the voice of God. Kuti Mwari vari kuti,
so that anoramba achiwana simba rekukunda kana kutya kana kuti kuzvidhauta kwakuya mukati mekurarama kwake. Vadikani, pandatanga kutaura muzuva ranhasi ndanga ndiri kuti izwi rekutya rinongoerekana rauya semienzi asina kukokwa, semienzi asingadiwe. Asi nhasi ndiripo pakuti tiyeuchidzane kuti chero rasvika harisi kufanira kugara nekusingaperi mumusoro yedu kana kuti mumwoyo medu. Izwi iroro parinenge rauya ngatirirwisei nezvombo zvatinowana mushoko raShe. Parinouya richiti haumbozvigoni kana kuti iwe chaiye ugozvigona, shandisa chombo chezwi raShe wotaura kuti Mwari akange aineni pakati nepakati nepakati. Mwari akandikundisa pakati is the same God achandiburisa in this situation. Bata shoko raShe, encourage yourself. Wozviudza kuti shoko ravo Mwari rinotaura kuti ivo Mwari will never leave me, he will never forsake me. Rigozondiudza zvakare kuti I can do all things through Christ who gives me strength. Muzuva ranhasi vadikani, ndati ndiuye kuzokusimudzirai nekukurangaridzai kuti urongwa hwakaiswa naMwari mukati meupenyu hwenyu o muupenyu hwenyu hwakakura zvakanyanya kudarikidza kutya kunogona kuunzwa nevakaipa mukati mekurarama. Hanzi the enemy is there to kill, to steal and to destroy. Dzimweni dzenguva achauya achizevesera mauri agokuudza kuti izvi hauzvigoni, agokuudza kuti hapambobudika, agokuudza kuti iri basa haumborigona, agokuudza kana kuti iwe kunamata haugoni kana kuparidza haugoni. Whatever zvaachakuudza, mubvunzo wangu nhasi ndichipendera woti paachazevezera achiunza kutya mukati meupenyu hwako, uchagara pasi wongogara uripo nekusingaperi here kana kuti uchishandisa zvombo zvototaura zvakanga zvichishandiswa naKing David kuti ukunde? Mwari verugare akuchengetedzei. Amen and amen. Ndinodzisa nguva ino kuvatungamiri vepurogiramu yedu. Amen, amen. Munoziva kusasimba kwangu, ndotya kurasika, asini muri simba rangu, munondipa. Haleluya. Mwari vanoziva kusasimba kwedu asi vanotipa simba. Hanzi self doubt inotizviringidza muupenyu hwedu nguva dzose. Pane izwi rinouya richitityisidzira. Hanzi fear is of the devil. Fear inoita kuti tilose confidence and inodistructa zvirongwa zvatinenge tinazvo. And look at all our we should look at all our victories before we doubt our achievement. And let's celebrate our victories in confidence. Wakaipa nounza kutya. Ngatisatya. Ka voice kaika kari very powerful as ngatikadzingei. Thank you very much, Pastor Joss, for all this. For the powerful message. Thank you. Kuti reminder kuti tofanira kuwisana neka voice kanouya kumashure kwedu kachiti disrupt. Thank you. Nekuti pane vanogona kuti tenderawo here shoko. Amen. Ndakutendai nemi Sister Mankomo. Titungamirira kwamaticha manherano. Ndikutenda Mwari nevari behind the scene vari kurekodha. Ndikutenda Pastor Josi neshoko ravauya naro manherano, hanzi breaking free from self doubt.
vatiudza kuti self doubt is like a visitor anongouya asina kana kukoko, anongori kana auya hanzi anongosvika